Mamuka sei vana veZimbabwe, mamuka sei, mamuka sei kwamuri ikoko? Haa, nhau yataurwa naComrade Nyika Mabhunu, nyaya yejealous, yegodo ikai. Haa, iyo muZimbabwe ndo mayakazara manje. Munhu anoitira godo chayakatira nemwana wamai vake. Ende godo rinokonzera huroyi, shanje dzinokonzera huroyi, jealous ndo rinoita kuti munhu aite huroyi. Saka nyaya iripo ndeyekuti muZimbabwe tiri kuda ngoti ini ndikatodya zvangu zvatonaka, zvoumwe ari panext door apo handisinei naye. Aiwa, tiri kuti tiri vana vomunhu umwe chete, tinofanirwa kuti kazvitinakira zvitinakire tese, handitika? Nyaya yegodo, nyaya yejealous hatimborashai. Plus kuna namaspeed, vana maspeed vanoda kutomhanya e dai zvadai, dai zvanga zvadai, dai zvafamba so, dai zvadai. Aiwa, speed ndei? Vakaitanga vacho tinovaziva, vakatanga nhau iyi vanoziva kuti vachaipedza sei, handitika? Because iwewo ukada kuwanza speed usiri wakaitanga, akaone speed iwe indazvo unobvisa Munangagwa wacho, handiti? Une speed, unogona iwewo, une muono wakanaka chaizvo chaizvo, unoda kumanyirira vamwe uchitukirira. Nyaya iripo haisi yekuda kutukana magurupu, munhu akutukana, udangadai dangadai. Ah, iwe uri murume wani, uri musoja muZimbabwe. Varume varimo vazhinji vari hai, vakadzi vanotori nani. Vazhinji vanoda zvokuda zvongoti zvikuda, ndatodya ini zvangu zvandifambira, ndikadya ini zvangu zvaita zvanhingi, uyoyo handinei nazvo. Saka ndiri kuti vana veZimbabwe ngatibatanei tose, tisi kutambura tose, tinoda kudya tose, tine mhuri dzinoda chikoro tose, tine mhuri dzedu, toda kuti mhuri dzedu dziyaruke, dzipindewo mabasa. Ndo nhau iri kuchemegwa naComrade Nyika Mabhunu nana Baba Geza, kuti nyika inofanira kuti inake, vana vawane mabasa, vana vapinde zvikoro, vachinge vapedza zvikoro vopinda mabasa. Izvezvi zvinopinda chikoro, wapinda chikoro wongotongogara nemapepa wakatotoenda kune dzimwe nyika. Kune dzimwe nyika kweko havambosviki vachimbotombokisa kudenga. Kaune chikoro chekuZimbabwe ndechako, enda kuZimbabwe unoita nyaya dzako nemapepa ako iwawo, handitika? Saka nhau irimo muZimbabwe yaiye kungwavha ngwavha, handiti? Kana usitorina chaunoziva chomubato wemavoko, haa, ndokuudza, unonunga svosve nemuromo, handiti? Izvezvi tapararira kwese kwese, tapararira una Zimbabwe kuita sokuti hatina nyika yedu. Isi tingori nenyika yedu, vari kutodya vari kutofara zvavo. Anenge apuwawo mota otofara, ototi haa, pamberi nezvigananda. But isusu manje hatidzokeri sure kusvika zvigananda zvarova pasi, handitika? Saka vana veZimbabwe ngatibatanei kusvika zvigananda zvarova pasi. Zvekushoropodzana nenyaya dzespeed speed, dzekuda kugadzana zvigaro, tisati tatora chitanda, tisati tasvika muKenani, hatisati tasvika muKenani zve, tichiri kuinda, tichiri muroad yekuinda kuKenani. Saka zvekuda kushoropodzana kana kunyombana kuti hatimbomisa izvozvo. Vana vaGeza naComrade Nyika Mabhunu vanozviziva kuti ivo pavakabata ndepapi, ndo vanoziva gwara rekuti tiri kutora gwara rakati, tiri kutora gwara rakati kusvika tandopinda muKenani. Saka haa, zvana maspeed avo, haa, timbozvombo tongorega edu vachiita maspeed. Iwe ukauchiona kuti nespeed iwe unokasira kubvisa Munangagwa fast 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 fast, unoendawo unonomubvisazve, totokupururudzira. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana usina chokuita, usina zvaunoziva, unongonyarara. Kana usina zvekutaura panyambo yekuda kutitukira maleader edu, handiti? Saka nyaya iripo ndeyekuti vana maspeed hatidi kana mbuti vambovaona. Vana maspeed, Kenani ndiye atiri kuzononopinda Kenani. Nyaya iripo ndeyekuti muZimbabwe muyamya, chero ukanogwadama kun'anga uchiti aningi ningi ndi anondiroya, ningi ningi ndi akadai, haa, unenge uchingotongotamba nenguva. Unogona kutogwana baba vako kana mai vako uchiti ndii munondikanganisa life yangu. Iwe hausi kuona panobva life, pane gumbo renhamo hausi kupaona iwe pari kubva nhamo. Nhamo iri kubva kuzvigananda nana Munangagwa, handiti? Mhepo idzi, hakuna munhu asina mhepo yake. Chero ukafugama pamuprofita chokadii, mhepo tikadodzigadzika pasi apa, uchatoona mumwe achitomanyira kune yake mhepo. Hakuna munhu asina mhepo. Saka ndiri kuti chii? Ndiri kuti nhamo yedu isi isiri kubva kuzvigananda, handiti? Kuchechi hatiindei zvedu, but nhamo tizive kuti nhamo yedu iri kubva pakati, handiti? Munangagwa ndi ari kuita kuti vana veZimbabwe vashayiwa mabasa. Munangagwa nezvigananda ndo vari kudya mari. Munangagwa nezvigananda zvake ndo vaondonga nyika, vachimora nyika. Vane namo maoko avo ekunama pane mari poga poga, vanotosvika ipapo, vosvika votonama. Saka isu vana veZimbabwe tisiri kutambura, tisiri kuda chingwa patafura. Katakuti toda chingwa patafura, takuudza baba voda kuti tikwai tokuvezai. Saka haa, ndiri kuti patakabata ipapo toramba kusvika tanopinda muKenani chete. Hatimbofi takavarega zvigananda zvichiita zvazvinoda izvi, handiti? Kuita zvavanoda nenyika, vachiondonga nyika. Saka nyaya yegodo iyi yataurwa naComrade Nyoka Yemabhunu, nyaya yejealousy, hai, yakazara. Tasava muchiona kuzi chechi uko, chechi inogona kuita imwe, but iri imwe uchaona pane chimwe chimvuri apa, chimvuri apa, chimvuri apa. Ndo panoratidza kuti ndo panotangira jealousy ipapo. Ko madii kungobatana moita chechi imwe? Saka ndiri kuti, vana Zimbabwe, zvemapato tombotombomira, zvokuti kwai nhingi dai anga ari yapinda, tombotombomira, tombotombobatana kusvika tanoona Kenani. Zvokuti nhingi achazotonga tozviona kana tatopinda muKenani, handitika?